Hai, yes Mabirwo. Ndakazorelocate ka. Ndakugara ku East Lika. Ndakafara unozoti kuya kuGhetto kuya kwachina baba. Hasta PV komona wekubafuna akatomhanya kunoitengesa. Sabva unoshandisa foni yakaita sei wewe? Mbudzi mpena wakabva umusha kai uno mumasabhabha akuno kwakuindira nelevhu rako right apa ndaisa mari mpana kunga waona todaisa mari iPhone iPhone 13 mpana wangu udaisa mari waona mari une mari ipapo ndio tona kuti une foni yako zvaikaita ndingambuta ore toni une mari 20 mari ko iwe ungatengesa foni sina hembe kwakanaka akukupisa ne 20 mari wedzera singosvika pa 50 ona muna uyu akazobhilivhiswa akatotenga iPhone yakabiwa ko inini ukandonondiziya here murosi zvonetsa boss hello got a beer for my coast. Can you help me out here? Can you track my iPhone? Andina yabiwa is stolen. Sorry, what? No, I'm saying yabiwa phone iPhone yangu. So iPhone 13. Mukomana wekubirwa phone akaenda kune munhu anotreka mafoni wobva abatsirwa. Makasimbere. tinofara muisezvo tinofara ndokumbira kana foni nje aiwa mupenge no foni yangu ndokumbira kuona zvakaita foni harare munongotorera aish ndokumbira kuona zvakaita foni foni yangu yapaunobira vakomana vakakikiridzana unge vacharo umwe neumwe achiti foni yangu ndiani pamapictures ndiani uyo ari buda pamapictures ari kusaka ati zvekuti pari munhu ngamarara musinogari nambuya vangu daiso dziri kuya nyuchi